Mandirwa. Makia pana. Correct. Ndomutsa nepapi. Ndipandisa papi nepapi tu. Haiseki ndekubatidza ungobaya. Wo apa? Ngabe kwatwa farei. Ah, this is nice. Baby. Ah, thank you so much. Saka tuende kama baba. Unobadala but that funny nyaya. Dozi amakuru. Shamwari ko wakutaura ifuti. Eka, abereki wangu wataura same thing here Shamwari. Abereki wangu vanditi zvoni. Ndirakwero rimbone makore mangani kubodza waudza kuti ndine rimbone makore mangani. Baby, iwewe urikundurorera vabereki vako here kana kuti inini. Baby, usandishungurudze ende usandinyadzise. Shamwari ndine vanhu vekuziva panapa. Shamwari unondipusisa Shamwari saka ndakuziva kakuma. Hana basa makore baby. Baby usadaro baby. Ngondudza makore. Then abereki wangu. Baby. Saka urikuita sei? Patarimuta baby. Baby, kana usina kuti makore kaita penda. Baby usandidaro baby. Usadaro mumbi wangu. Aiwa. Makore adauzikanwa kuti. Aiwa. Baby usadaro. Kuti ndikutengere mota kamakore. Ukurorera abereki here iwewe. Handisi kurora abereki but mota vada kuziva kuti mudhebhe wangu une makore mangani. Sandipusise baby. Handisi kukupusisa kani. Sadaro kani Baby ndakuenda. Aiwa sandidaro baby. Aiwa, ndakusina makore. Awandinyadzisa baby usandidaro. Chibuda mota bevanhu. Baby usadaro. Aiwa baby usandidaro baby. Baby, atende.